Ini ndine dambudziko rangu randinaro. Ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa, asi nhengo yangu idiki zvisingaiti. Kana ndakaitarisa haidariki 3 cm kureba kwayo. Zvinhu izvi zvakandikonzeresa kuti ndisarudze kugara hangu ndisina mudzimai. Chinonyanya kundishungurudza ndechekuti kunyangwe iri diki kudaro, asi inongogara yakamira zvekuti ndinopedzisira ndava kurwadziwa. Kuenda kuchipatara chaiko ndinonyara, nekuti kana ndikazvitarisa paglazi ndinotoona kuti hapana kana chiripo. Saka ndinonyara kuzosekwa nemadoctors. Saka I just stay alone and pretend to be okay, as I'm not okay. Ndakaedza kutenga ma-enlargement pills, ndikatenga ma-penis pump, but hazvina kubatsira. Ndakatombotaura nevamwe sekuru vanoita zveun'anga pama-social media, but ndakabvisa mari yakawandisa ndikatumirwa mishonga ikauya kuno kwandiri, asi hapana chakachinja. Sometimes ndinotoita zvekuhaya vasikana vanotengesa. Most of them are white, but by the time yebonde vazhinji vanotoseka kuti you are the first black man who has a tie in manhood. So mashoko awa anondiita kuti ndive depressed zvisingaite. So ndiri kutsvagawo help kana kuine vane condition seyangu vandipewo ma-advice kuti ndorarama a normal life sei, ini ndiri a lesser man kudai.